Chiri pano si chimbonzwawo nyaya iri pano. Handisi kunzwisisa rudo. Hapana kudanana harusi rudo kana tichivanzirana. Kugara uchitsika tsika iwe. Chiripo Yesu, chaunova. ko wadomuka nhaiwe? Ehezve, ndamuka ini bedzi. Ndatotomboga kusaenda kurera ka breakfast in bed waziye. Hezvo, hezvo. Breakfast in bed yekudodini? Wakadokwana here mwana iwe? Ha wangu, uchotonditi nana nelevel rekufambira nyaya kwandakaita nezuro. Safi bho here? Panopera wiki bhedzaka, unofanira kunge unyatsogona kunditi avo. Waziya? Iwewo Shomol, rega ndidokuudza something. Zvakadoitika madeko ka zvaisadofanira kuitika. Inini ndakangodohwa tsitsi chete nekuti waiti kune makozho. Ehe, makozho aiveko bhedza ipapo bho. But honaka, pakatozogadzirwa imwe type yesungano ipapo waiziya. Iwe wakamuona sei ma same team? Ma same team ekudodiniko nhaiwewo Shomol? Taura zvinohwikwa uko. Hawangu, ko dzinotingwa nemazita here? Nayo mani. Hanini ibhedzaka, rwakina ndapopa izvi, nzwa kuri ndida kutifu. Hezvo, hezvo. Zvandakadojoina zvigure nhaimi vasikana. Ha inzikani bhedza, hapana zvigure zvawakambojoina apa. Kwainzwa ka mwanasikana, ndipo kaniti dhora zoiziya, ndimhanye pamashops apo ndombokutengera ka breakfast in bed mamidiki waiziya. Unofarira bacon? Handisi kuda zvebreakfast ini, ndiregewo Shomoni. Kwachena manje, handiti iwewe wakati kukadochena ndopachadoita kuti mari yangu idzoke here? Ndozviziva izvozvo sha. Eh, saka chibuda muno udoende kuSodhoma kure uko unosvika nguvai ende usadodzoka pano usati wava nemari yangu. Wakati ana mai vako vari kudoziva kuti uri kuno iwewe ushomoli. Haa nhema dzangu siyana navavo bhedzi. Siya mweya wezorore waziya. Inzwa kamuzukuru. Do you know that every day I drink a cup of love? Haa ibvapa Neiwo matsunyira awadondiita iwaya madeko unoti ndichabvuma futi here? Haa unotisaure zvakawanda apa. Wakudhibha kuti ndiwe ti he boss mabude usa. Hezvo hezvo chinyarara iwe chipenzi iwe chienda uko. Alright ah boy futi. Ndikudzoka futi nhelasi weziya. Kudzoka nhelasi kuzodii he? Kuzokuimbira zveupdate yekuti ndendafamba wagwizi weziya. Asi wasuda zendendafamba seri pamasemtime endubukora. Eho tokuvona wauya. Haa but zvanezuro bhedzaka. Haa takafadaya. Haiwa haiwa chibuda muno Shomoli. Baby unonjenga njenga Mazimukanwa uchitsenga tsenga Iwe iwe usava wazembera kapasiti remota yangu kunge eh, ndiwakaitenga he kokwadi chikora Haa baba, kweni ndaita sekwenini. Iwe iwe wakuda kukura musoro ndokudzorera kumuchecheso kuna kurungai 01 nakurungai 02 Eh? Aiwa baba, musandidzore ndokumba ruregero sorry zvenyu baba. Right. Ita slogan tone. Pamberi nababa, pamberi nemapurisa munomu ose emusodhoma munomu, pamberi nemutemo, pamberi nehondo, pamberi nehondo. Right, mukomanaka. Ndinoda usare panapa handitika. Ndiri kudzoka manje manje so. Munoda kumboenda kupi nhai baba? Tagara munomu mota kare kare ka. Eh tichingoita saka chi eh, pakashop kari pamberi apa. Muri mborinekwa nhai amana. Izvozvo ka ndozvasikadi kana kutombonzwa manje. Eh chikomana apa kapa. E, teerera saunzika ndoda usare wakagara muno mumota handitika ika chengetedza mota kuti isabiwa handitika pakaya munhu anenge achaita mafani e, fucking tricks handitika ingoridza this bell handiti munhu iye ndouya ndikamusa butterstick akarota chikafu chakadya nezuro Ezvi mwanangu, wauya kamimba yaMwari. Mwari anoregera anotadza waiziya. Waita zvakanaka uchiuya. Dhululu! Dhululu. Pastor anoti kwai dhururu kutodiniko ikoko? Eh mwanangu ipapo unenge watitadzei kunzwa mbichana. Ndokubatsira sei mwanangu? Izwi renyu rori kudaita nenge rapastor kanhengo bowani naimi. Mumbori pastor aniko imimi? Mwanangu usati zvedambe muno nhaika. Hauzivi kuti kana tiri mupurupeti munomuka mazwi edu epanyika tinoita tomasiya kunze uko. Hausi kutaura napastor asi kuti ukutotaura nemera wedenga. Eh, gasket makanondimaka toropito jubheki tererini Eh, mwanangu unochiratidza kuti pane zvikukunetsa mimba yamumwari taura tinzwe Owo owo. Ndauyawo kupurupeti kotaura izvo ndakatadzira Mwari baba vari kumusoro kudenga. ehe feel free my goddamn dora you are in the house of the freaking lord Owo owo. Haa ini ndaneta nokushandisiwa nozvivarume izvi Mwari. Ndiri kutouyawo iko muri muzuva ranyasi unoyu kuti mundinunurewo kamuna itenzi. Haa ndanyanyisa kushereketako. Upombwe hwo ndahunyanyisa. Hausadaro zve mwanazi. Uri kufada here? Saka taura zvese zvauri kuita mimba yaMwari wokumbira ruregerero. Vanokuregerera ndiMwari wetsitsi nengoni. Takano Amsterdam. Mwari, last month yese ndanga ndiri kuJubek kamu ndichiti nditengesewo maboyfriend jini ari kutengesiwa nowamweya. Kuno ndakasvika mubhazi mo kwakutoona kuti mari iyo ndinayoyo yaitoperera mubhazi. Kwakubva ndatodanana nomadhiraivha ese ari mairi kuti vandikwidze kamahara. Ah, kwakutodini paye? Carry on, my god damn Dora. Kwakubva kamundasvika ikweyo pokugara ndiribe. Kwakuenda kumaketeni kuHillbrow kuno shamwari yangu iyo yandakafunda nayo. Ndikati shamwari ndipo wakamupokurara. Ko ndagozive kuti shamwari yangu iyo ndiyo kutashira ini. Haa, izvo ndakaita mwari ndikakunyepai. Munokona kana kundirova nomhepo ndikapfira pano. Sori kamu mwari. Muboka mwara muna kutadza kisingaregererwe Dora. Eh, saka ndiudze mwanangu. Ukuti ya timu rese recross border riya riya saka hapana nowana anoita profit kapaipai. Vatozongofada kuti profit ibude nemadriver. Owo, tese bakani. Ukada kuita zvositureti hauite bakana sendi. Shede. Saka kuHillbrow ku makatofada zvenjodaro here Dora? Mati munonzi pastor ani zviye? Do you need to be saved by the grace of the Lord, my goddamn Dora? Or you are here to know the pastor's name? Kuti anonga tunenge anoona mutanana. Yeah? Aiwa ba, aiwa ba, sori kamuna imi munhu waMwari. Eh, ndiri kuda kureurura zvimwe futi. It's called a confession, wanzwa ka? Pamuna muchifana hazvina zvichisipaka ka. Kanda kuti mureurure motanga kutsenga tsenga mukanwa. Confessa uko. Neamana. Tombotanga waimba futi. One confession song waiziya. Ndaikata. Hapana na akanyanya sereka. If you confess with the mouth that Jesus is the Lord, and if you believe in your heart that he raised from the dead, if you confess with the mouth that Jesus is the Lord, oh, you will be saved. You will be saved. Hallelujah. Come to the Jesus, come to the Father. And Chisasa manje. Makafada zverudzi rwupi this time? Mwari ndakatadzisa mazwa. Ini kudanana hakuna sibhinechi. Apa ndichiziva kuti mwana wangu anodanana nomunin'ina wache. Masapiwa yakadandoyo. Ndabva ipapo futi kwaku. Aiwa aiwa eh haa mabhola. Vazvinzwa jaja tabo. Ndaregerewa here nai Mwari? Eh zvenguva ino yemadhora ka. Nyaya dzako dzekutofambirwa ziya kujuru. Timba racho rakanota zvaro badness but haa hapana. Vanonzwisisa usatya. Just pray handiti kadhora. Owo, maita basa. Pastor ani zviye? Ndihoro mabude uyu. Unotonetsa futi watombonzwira ngoni. Owo, owo, ndakuenda kamu. Ana tete zisafi bho here? Haa saka vanhu vari kufadazve kunze uko. Saka kana zvakadai soka, haa nhasi handina kwandoenda. Ndotombositikira ndiri muno mumaiziya. Shasha ndiri kuda inobatika chete. Hapana. Mwari ndinokutendai nemunhu wamakandipa kuti ndigodanana naye. Yave ndinokutendai nemunhu wamakandipa kuti ndigodanana naye. Yes man. Ah, ende choimba wena. Ye, dzokorora futi kaikako ka eh, nditeerere hangu inini. Wakazikwa niko kuimba. Ye, naiwe ngirozi. Hezvo, mandivhundutsa baba imi. Muri kuda kutenga chiiko? Ah, zvachonaka zvandoda kutenga chatakadenga ka. Handitombofunge chi eh, kuti eh, ungazviwana inini. Ko handiti munotaura here nhaimi mukwasha kuti ndiri kuda chakati? Kana ndinacho ndokupai kana ndisinawo ndinenge ndisina. Ah, zvakaoma wena. Kakaita kuchaja wena. Hey, hey. Ah, saka apa kapa mukutoti eh, hamuna kana kutombondiriska here apa? Kukuriskai kwekuita seiko nhaimi mukwasha imi? Asi mune miyedzo kani? Ah, saka ka hauna kutombondiriska wena. Handiti eh, pai pai makauya kubasa kwangu kwako eh, musi uya kupolisi handiti muchida kuinkwaya chi eh, nezvamwana wenyu akasungwa handiti ka eh, anonzi Mabude. Hoo, ndakuzivai. Ndimi mupurisa uye vatukana kupolice station musi uye. Ari seiko mwana wangu nhaimi mukwasha? Iyo kwayo aiwa ka iyo tozoigadzisa ka rimwe zuva ka. Apa kapa ngatenge eh, tapedza ka cash in hand kai. Ndoda kutenga hangu inini. Muri kumboda chiiko nhaimi mukwasha imi? Ah, inini ka ndoda hangu kutenga moyo wako sha uite zvako wangu handiti ka because last time ka ndikakuona hangu eh, une karume ndende kako kaka handiti shaka aiwa zvingabaite kuti ugarire chi eh, mashura padunhu akaita seaya aya. Nhaimi office, muri kuda kuti ndimusheedze here murume wangu auye panapa? Munotaura shit yamuri kutaura iyoyo makamira mushopo yemurume wangu. Ha, ndiri kuziva hangu kuti eh, kuti abuda ka ndanga ndakapaka hangu pamire apo ndikatomuona hangu achipinda chi eh, mukaswero kake chi ndobva atoenda. Officer mundikwanire manzwa ka. Ndati mwana wangu ari sei? Muri kumupa chikafu chakakwana here kuchitokisi ikoko? Eh, amai ka mwana wenyu nyaka ndonangoita kuti nyaya dzake dzingopera manzwa ka kabhewa kuti kandakamupa kaya kaya ka ndonatoita kuti zviite chi nyaya dzake dzikangotsakatika handidzi dzobva dzatonongopera. Wait, mati bail? Oshomona akapiwa bail. When was that? Ah, akapiwa bail nezuro manheru uyu. Eh, asi haana kusvika kumba kani? Yo, zvakari kanhubu chaiko naye kakomana kai. Mai hwe kani, mwana wangu kani, izvezvi akapondwa kusango ikoko yohwe. Foni yangu iri kupi nhaiwe? Nhai amai hwe kani. Relax kana mai. Hani papa eh ndatovaka case iri strong repapa handiti ka kuti eh ndimunyudza nditi. Then sudden death ka kamukadzi kaya chi kakutongouya kakuti eh ndakudhorobha macharges yeye kudii kudii kwachona ndikati fucking rubbish handidi shure rakadaro inini. Haa imi siyanai neni uko zimbwa. Inzwa ka amai eh mira kati echi eh chitaura handiti ka apa kapa eh nyaya yangu ka ah ndeyekudai so eh ah akomana ka eh zvandatokanganisa nhai tsoro yangu akomana ka eh apa shiri yatobhururuka kai shit man. Father, I'm coming to you this afternoon. I have chosen this day to come to church. Because Pastor Kanengo, my husband to be is not here today. Bridget mwanangu, nzvimbo yauri itsvene. Usatya zvako kana kubvunza kuti ndinani. Muno mukereke mune zvamusingaona asi zvine zvirimo muspiritual realm. Maziya, unodiwa nedenga mwanangu. Takano static, takano rori, takano shambare. Yii, ndiri kunzwa izwi remweya mutsvene. Yes, God. Yes, God. I am here to confess my sins. Iyo handisi God nzwawa, ndini nhume inini. Taura tinzwe nyaya yako yakuzokonfesa uku. Ukuita zvekunyarara ka, hazvipere izvi. Dhululu. Dhululu. Nhai Mingirozi, voice ranyu ndiri kuita kunge ndoriziva wani. You won't understand it my daughter. But no panyika pano isusu ngirozi ka, hatishandise mavoice edu chaiyo chaiyo waiziya. Nekuti inotaura kwangu kangu chete ka, kereke ino inonditengendeka waiziya, kana kuwondomoka. Saka ndotoshandisa izwi remwe hama yako imwe chete iri panyika pano, kana akashaya, kuti urerukirwe. Yaa, makadaro zveshuwa vangirozi. Nekuti your voice resembles my cousin's voice. Apo wauya kuzomechanisa mavoice here kana kuti wauya kuzoconfessa? Ndauya kuzoconfess. Mwari ndinouya kwamuri masikati anhasi ndichikumbirawo kuti mundiregererewo. Baba ndakatadza chose handina kodzero yekudanwa kuti ndiri mwana wenyu panyika pano. Ndiri mutadzi baba. Ndakapara mhaka hombe asi panguva ino ndinokumbirawo kuti mundinzwirewo ngoni. Ya, makafadaya ka. Taura tinzwe zvitadzo zvako. Asi hazvina mazita kani. Unoziva kuti Mwari anogona kungokulodhera badness. Taura uko. Ndototya kutaura matadzo angu pamberi paMwari. Ndakarara nemukoma wemukomana wangu ndichida mari. Iwe, haana zita here? Anonzi Sibineji. Ya, haamabhola futi. Hapana neakanyanya sidereka apa. Mwari anoshandura zvinhu zvedu kuita mana ake waiziva. Handei chonjo. Ndabva ipapo ndakaparamura imwe futi. Ndakaona mukomana wangu Pastor Kanengo akadhakwa newhisky ndikamutorera advantage. Kana uchiti wakamutorera advantage uri kumbotiiko nhaiwe my goddamn Dora? Wakamunwira krangu yacho here? I did worse than that man of God. Iwe, I'm not a man of God. I'm an angel from heaven. I did worse than that angel from heaven. Ndakamutora ndikaenda naye kumba kwamama wangu and we slept together. Saka apa I'm worried kuti I might be pregnant. Nhaiwe my goddamn Dora. Apa you worried about kutadzira kwawakaita muMwari or you are just worried that you might get pregnant? I'm worried about everything. May God in heaven please forgive my sins. Eh, haa mabhola futi. Vachaprocessa processa masingeti acho nawaiziya. Baya. Thank you angel from heaven. Can I ask, do people use slang in heaven? Ah, Father God, she's asking me. Okay, okay. Ndakwenda. Haa mahwana ana mabridge wakutofanira zvekudai so. Ha iyi yake kai ngandimboisa mufiriji tishu yacho maiziya ndichamubata pamberi apo. But kuti shasha ndiri kuda inobatika here mupurupeti munomu. Ha mene unotomboona zviriko futi. But haa zvanhasi ndaabhoo maiziya nganditi dhani mbonodongora kuti bhedza ari kuita sei. Bhedza! Bhedza! Ndivhuroka door. Ndauya. Yezvo iwe Wavingei? Wauya nemari yangu here? Basi kani bedzi enzwa unzwe. Ndikufambira nyaya yacho noise. Buda ndikula nenyaya yacho ndakamira panze panapa here. Namani, ko wabikeiko bedzi? Ndakarwa negomba zvekudaro wangu. Hapakaipa. Hezvo, handina kumbobika nezvako ini. Kana usina mari yangu, ibva ipapo oshomona. Asi kama hwani zve, apo ndatopa juzi weze nekubata benzi. Ndatoga kuti ndichadzoka mumwe wangu tiri papilotoku. Manje awo ndiwo wakatolodha kana badness. Saka ndite dhan bedzi. Wasara bho. Iwe oshomole, Mira ipapo, ukadopinda muno wodondiudza mafambiro awaita wobva waenda. Tiri kuhwanana here? Ndakubaya bedza. Eh, hama bhola futi. But hasha anondiitira plan yehongazi waiziya. Because kwandabva waiye mahwambi. Ukubhena. Unobika wega uko. Yesaya, nzweka timu rangu. Ndiana katishu kari serious maiziya. Aucheki driving school kugeza maplace timu kana muchinge mazoraga. Kana uchida legit driver's license repapo chairo maiziya. Tibate isusu. Veauteki driving school maiziya. Tokuisai madriving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo. Tine mainstructors anogara akalodha badness maiziya. Zvokuti uchibaya kunotora chitambika. Hapana zvekudzoka katutu zviya zviya. Unenge uchiketa. Zvokuti uchingosvika uchingorodaiso daiso. Wobva watonzi bwa. Maofisi edu ari padhuze dhuze maiziya. Muno muHarare CBD panumber 2 Robert Mugabe. Ofisi B2C maiziya. Uyai titaure. Kana kuti munongobvomva maiziya. Panumber dzedu dzandakaisa paskirini apo idzo maiziya. Kana makuuya ka. Musazokanganwa kuti rodhi lulu maiziya. Kana kokopina. Tombotomvera. Neamana.